Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Daddy Hopewell, our number one journalist, vachinyomba ZANU-PF, vanyora kuti ivo, "It rained a lot in Zimbabwe last night and all the dirty things was swept away by the heavy rains." Apa vari kureva kuti zvese pane zvinhu zvazvakanyorwa neZANU-PF payaicampaigna, pakanyorwa kunzi nyika inovakwa nevene vayo. Zvinhu zvachona zvakaita semvura yakanayo zvisingaite, saka yakadonhedza donhedza zvinhu zvayo zvakaiswa neZANU-PF. Saka Daddy Hopewell vadedzera kuti zvese zvinhu zvazvine tsvina was wiped away, zvikaenda nemvura. Ipapo ndopafa vazukuru vaMbuya Nehanda vafa nekuseka vachidedzera kuti, "Imimi Daddy Hopewell munodena, muchasungwa. Makukanganwa kuti makambosungwa futi neZANU-PF." Handizivi kunoti kudii nazvo, asi vazukuru vaMbuya Nehanda vamira naDaddy Hopewell, vakati apa mataura chokwadi, zvese zvine tsvina nga zvakaenda. Kudai zvazvichibvuma Mwari vakaita se vakatora vana ED, vana Chiwenga, kana kuti vorohwa nelightning, varohwa nemabhanangana vafe, vakangomuka vakafa, tingafare zvisingaite. Apa Daddy Hopewell mataura chokwadi, ndozvatinotonamatira, tinotonamatira dai vakangomuka vakafa vese, ED nana Chiwenga, team yese yeZANU-PF, team yevarakashi, because ndo iri kukanganisa muZimbabwe. Hatisingoda kuti kungonaya chete. Mvura kana ichinaya ngainaye siye nyika yaclean. Kana vachireva kuti nyika yaclean, vari kureva kuti kudai kukaita se kukangofa vana ED nanaChiwenga, kana kuti vorohwa nelightning, tonzwa kuti vafa, tingafare zvisingaite kupururudza. Saka ndonyaya yanga tauya nayo guys. Handizivi kuti tinoti kudii nazvo zvataurwa nanumber one journalist wedu, Daddy Hopewell. Munongoziva vega vanoexposa corruption, asi ZANU-PF haifare kana Daddy Hopewell vachiexposa corruption, because most of the time ZANU-PF ndo iri corrupt, ndo iri kucorrupta zvinhu zvese muZimbabwe. So I don't know guys, tinoti kudii? Please comment down below, mutiudze kuti Daddy Hopewell vanga vachitaura chokwadi here panyaya yekuti ZANU-PF kudai ikaita se ikangonayiwa nemvura wo, ikaita nemvura neheavy rain sezvaitwa chibhakani ravo.